One two one two. Hama dzangu, vapa part 5 panyaya yesuicide. Sezvandinongoita pazvidzidzo zvangu zvose ndinongodimbura dimbura dimbura. Eh, ndisina nguva yekunyatsodzidzisa zvose zvandinenge ndoda kudzidzisa nekutaura pamusoro pazvo. Nhasi uno tiri pana Isaiah 44 verse 24 to 28. Tiri kungopa mavhesi ane chekuita nekuita sei nesuicide. Kuzvichengetedza kuti musaite sei musazviuraye. Isaiah 44 verse 24 28. Zvanzi naJehovha mudzikinuri wako wakakuumba kubva pachizvaro. Ndini Jehovha unoita zvinhu zvose, unotatamura denga rose iye oga. Nokuti kubva pakutanga Jehovha wakaita denga nenyika, akagozoitawo zvose zviri mumakungwa mumvura. Asi pakupedzisira wakaita munhu akamuumba nedhaka, kubva muvhu wakamufemera mweya wake, chikava chisikwa chinorarama. Tinozvionawo pana chi Genesis. Jehovha unoziva chatakaitwa nacho, Pisarema 103 verse 14. Jehovha une tsitsi navanomutya, nokuti anoziva chatakaitwa nacho, anoziva kuti takaumbwa sei. Anorangarira kuti tiri seguruva. Amen. Psalm 46, Pisarema 46 verse 2. Naizvozvo hatingatye kunyange nyika ikashanduka, uye makomo akawira mukatikati megungwa, kunyange mvura yaro ikatinhira uye ikapupuma furo, uye makomo akadengenyeswa namafungu aro. Amen. Psalm 46 verse 10. Mirai muzive kuti ndini Mwari, ndichakudzwa pakati pendudzi, ndichisimudzirwa panyika. Amen. Ngatimirei Mwari kutonga kwake, isu tisava vatongi. Ngatiregerei kutya zvakanyanya, asi ngatizvidzivirirewo nokurarama munzira youmwari. Hama dzangu, vakuru venyu vanoti hakuna mutunhu usina muroyi, uyezve pane rufu hapangashaikwi muroyi. Naizvozvo pose munhu paanotova paanoti kana kutora upenyu hwake hapashaiki muroyi. Isaya ari kuti simbisa kuti iwe usatye kuti vanhu vanofungei pamusoro pako kuti ndivo ana Mwari here? Kufunga kwavo hakuna maturo. Zvinhu zvavo zvavanokudza zvavanokudza zvinhu zvakangoitwawo navanhu. Asi iwe ziva kuti sekuzvinyika mumvura kwakaitwa kwakaita Namani muSiria murwizi Joridhani, akazvinyika kanomwe ganda rake rakava soromucheche rakanaka, maperembudzi akasazoonekwa paari. Ndizvo zvinoita Jehovha kana ochenesa nyama yako kubva pauroyi uyezve nemweya wako kubva kusimba redhimoni. Kutenda kwako ndiko kunodikanwa. Saka ndakupai mavhesi anobva paPisarema 23 ne103 ne46 ndikakupai Isaya 9 nazvino ndinokupai Isaya 44. Shoko harisi kure nemi zvekuti mungati tingaponeswa sei kubva kuhuroyi kana kuti ndingakunda sei mweya wekuda kuzviuraya uyu. VaRoma 10 vhesi 8 inoti, Kutenda kwenyu ngakuve nekushingaira, muchiita nezivo, muchitsvaga kururama kunobva kuna muchitsvaga kururama kunobva kuna Mwari kwete kwenyu. Nokuti munhu unoita izvi achararamiswa nazvo. Asi kururama kunobva pakutenda kunoreva kudai, Usati mumwoyo mako, ndiani achakwira kudenga? Kana kuti ndiani achaburukira kwakadzika? Nokuti ndiko kuburutsa Kristu nokumubuditsa muguva kubva kumubuditsa muguva kubva kuvakafa. Amen. Unozviwana pana Deuteronomio 30 verse 14. Asi iwe unoti chiiko? Shoko riri pedyo newe, mumuromo mako uye mumwoyo mako, kuti uriite. Ndiro shoko rokutenda ratinoparidza. Muri kuzvinzwa? Makatarisa Deuteronomy 30 verse 11 to 14. Munozviwana izvozvo zvose izvi zvakataurwa. Kuti kana ukapupura nomuromo wako kuti Jesu ndiye Ishe, uye ukatenda mumwoyo mako kuti Mwari akamumutsa kubva kuvakafa, uchaponeswa. Amen. Handi? Munotenda here kuti Mwari akamutsa Jesu kubva kuvakafa? Yeah? Muri kuzvinzwa? Munotenda here mumwoyo menyu kuti Mwari wakamutsa Jesu kubva kuvakafa? Zvikanzi munotenda here kuti Jesu ndiye Ishe? Makabatanidza zvinhu zviviri izvi. Zvikanzi muchaita sei? Muchaponeswa. Nokuti unotenda mumwoyo wako, unotenda nomwoyo wako ugoruramisirwa. Amen. Kururamisirwa nokuita sei? Nokutenda. Muri kuzvinzwa? Uyezve unopupura nemuromo wako ugoponeswa. Amen. Muri kuzviona ka zviri kutaurwa? Naizvozvo kana muchida kuzvibvuma, shoko ndiro tsvimbo nekutenda nemwoyo wako ndiwo mudonzvo. Tsvimbo nomudonzvo ndizvo zvinokunyaradzai nokuti mudonzvo ndiwo une zvokudya. Isaya 3 inoti mutsigiro nemudonzvo zvingareve chinhu chimwe chete. Pazvingadaro kuti chimwe chingareva chinoonekwa, chimwe chichireva chisingaonekwe. Chimwe chingareva chinonzwika, chimwe chinoreva chi chiri mukati umu mumwoyo chisingaonekwe, chisinganzwikwe. Zvichireva kuti chi shoko ndiro upenyu. Ndosaka pana Isaya 44 vhesi 25 Jehovha achiparadza zviratidzo zvavane nhema, unopengesa vavuki, unodzosa vachenjeri achishandura zivo yavo ive upenzi. Iye unosimbisa shoko romuranda wake, unoita zvakarayirwa nenhume dzake. Amen. Ah, ndangoti tisimbisane hama vadiwa, tisimbisane. Ndanga ndichida chaizvo kuti titaure pamusoro pemashoko aya, asi chidzidzo chareba. Vadzidzisi venyu vanozotorawo kubva ipapo kupikisa kwavo nekuteverera kwavo zvakangofanana as long as vachikusimbisai kuti muzive zvokwadi yaIshe wedu Jesu Kristu, kuti imimi mutende mugoponeswa nokutenda nokupupura. Chisarai, Mwari ave nemi.